muri kukurudzira mwana yekuti ahure achichengetwa nomwe murume. What are you saying? Gogo? I am saying that. Uyakashikabudza amatse ukuthi bechera mai vako ushu muri kuzvinzwa takaudzwa mahuri mborodzeni varume vese vakanga vari pandireke chiripo chinobvisirwa pfuma yacho ndo chakatamiswa nemudzimai wangu saka dai nini handikwanise Zata ngandikudzore. Akona kuve murume akaoma anorarama mumurayiro wakaomesesa. Iwewe uri munhu hauna mvura wahure here une mukadzi wako? Handipindura. Nokuti uri murume sau you need to justify. Atiri tsika yakadaro. Tese tatadza tiri vanhu. Iyo Zata teerera iwewe. Inyaya inosuwisa. Haisi nyaya yakapusa. Apa pane munhu ari padisadvantage. Mukadzi ari padisadvantage zvakanyanyisa. Anoda kubatsirwa. Kesi mamiriro yakaita haina kumira mushe. Haina kumira. Yes, Madi. Amba nedu iri kukura even macapacity ema-installation atiri kuita atori very big. Ngoda pakwakunaya tinombomhanya patishawasha apa. Tinoita solar installation ye8 kVA. This installation, what is so peculiar about it is kuti inosimudza nema-aircon. Vanhu hope mamusingazivi kuti masolar anotoita kuti aircon itenderere mumba. But with 8 kVA unosimudza nema-aircon. But kune mamwe futi ma6, ma4, ma3 anenge achienderana nebudget rako nekuti unogara kupi, whether uri kubudiriro kana uri kuchishawasha hills, we can cater for everything that you need. Saka tosangana kumberi ikoko. inini nyaya yangu yakamira yakadai. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakati rimwe zuva ndanonoka kubva pamba. Munyaradzi Magosi, chikomba chemukadzi wangu. Haasi kuuya. Takambouya akasauya. Ane kangani asingauya. Adzimeni vari kupi? Tauya navo. Tavauya toi. Adzingaiva murume ari pabhenji apa uyai kunotiona. Amai, munoziva chii pamusoro pamunyaradzi? Magosi. Uyu ndiani? Murume wangu. Chikomba. Okay. Hamuna hama ya mnyaradzi? Ataisira chidhina. Ndisi kuziva nezvake nekuti ndakapedzisira kutaura naye kare kubva pandakabatwa nemameseji andakabatwa nawo. Chimbobvisa chidhina. Bvisa chidhina. Saka tabvunza mudzimai akati chikomba changu murume. Chii chakaitika mai? Ndoti musanangure nemo. Nokuti munhu angangopiwa mhosva atogadzika chidhina. Totiona kuti hauna kuya default judgment. Zvinoita. Tinoda kuzwa chii chakaitika. Uyu ndiani wenyu? Murume wandakabereka naye vanhu. Asi murume wenyu makangobereka chete vanhu? Murume wangu. Murume wenyu. Ko akutorwa tafadzwa chii chakaitika? Nyaradzi. Ndotangira panyaya yake here mambo kandi ndotangira kumashure. Ini mubvunzo wangu ndoda kuziva chii chakaitika kuti chikomba nechinyaya yechikomba kusvika mazobatwa.
Inini mambo ndakatizira ndine 14 years. Ndichibva kumba kwedu ndichienda kumba kwemurume wangu. Ndine nhumbi yemwana wangu wekutanga. Ndasvika kuya mwana uyu kubva akure pagore rekutanga kusvika pa2 years. Ndairarama upenyu hwakanaka chokwadi hwekugona kuziva kuti ndiri munhu ndikurarama ndiri mukati memba yangu. Saka ragore richi3 2016 inini ndaingotiwo ndo mararamiro anongoitwa mudzimba. Asi chaindinetsa ndaiti ndikaendawo kune vamwe vondiudza kuti murume chaya hapedze 3 days kana kuti 1 week musina kuita bonde mumba. Asi inini chaindinetsa mwedzi waigona kupera mambo kana kuti 2 months. Ndikambobvunzawo murume wangu kochi zvino ipapo ndandine 16 years payakatanga nyaya. Handina zvandaiziva zvakawanda pamusoro pemusha. Ndazorarama nekurarama ndichiona kuti inini zvinhu zvandiri kunzwa nevamwe nemararamiro andinoita inini zvakaita zvakasiyana. Ndobvunza murume ko dambudziko nderei. Dai ndine dambudziko chindiudza inini ndigone kurifambira kana riri dambudziko riri pandiri inini. Asi murume dzimwe nguva aigona kundipindura kuti kana ndiri kubasa kundogona kunzwa kukuda. Asi ndikasvika mumba handinzwe kuita kukuda. Mambo ndaichema handidi kukunyeperai. Mwedzi waipera murume ndinaye ndakarara naye. Dai achinge ari wekubasa, dai achinge ari kubasa, ndaigona kufila kuti ayo zveshuwa murume wangu ari kupi? Ari kubasa. Asi ko kana paadzoka ngaandipowo nguva neni. Asi murume ndaitogara naye everyday. Aitobuda kuseni achidzoka kumanheru. Obuda kuseni achidzoka kumanheru. Ndikatomboudza hama dzake dzinokwana 7 kuti inini ndo upenyu hwangu nekuti ndandatoona kuti kochi dambudziko racho nderipi. Kana riri rangu inini ngandiudzwe ndigone kufamba ndigone kuziva kuti chii chiri kunetsa mukati memba yangu. Ndakatomboudza hama dzake dzinenge 7 nevamwe bamukuru vangu mukoma wake aripa. Ndikati inini ndo mararamiro andiri kuita andiri kuita kumba. Asi handinamboona change. Chaizonyanyorwadza ndechekuti murume wangu inini aitoita magirlfriends. Dzimweni dzenguva ndichitomuona akarara pachitoratidza kuti ari kutotaura nemagirlfriends. Nemamwe mashoko acho ekuti handikwanise kumataura pamberi pevanhu handaiudzwa inini. Kuzopedzisira ndakutopota ndichidongorera foni yemurume ndapota ndichitaura kuti ko ari kumbotaura naye. Inini achitadza kuita neni zvimumba chii? Dambudziko zveshuwa ndakapedzisira ndakuita shanje mama. Ndakungofunga kuti kwaenda murume uyu aenda kunoita zvakati. Ndairara ndichichema usiku hwese ndichinzwa kuda kumurume asi murume ndichimuita ndichimushaya. Zvino chikomba chapo. Saka chikomba ichi nini kutaura chokwadi ndakachiita gore rino. Gore rapera ndopa ndakaita chikomba ichi. Ndibva ndazosvika pakubatwa nemameseji. Magosi. Magosi. Munyaradzi magosi. Munyaradzi magosi. Magosi, munyaradzi. Munyaradzi ane kesi muno mati. Ane kesi kutora mukadzi womunhu. Mukadzi womunhu. Mirai. Mukadzi womunhu kana ndisingakanganisa zvimba gumbo achita chironda. Akaenda kwaRusape. Ndizvo. Akaenda kwaRusape. Nhau yake yakatora mukadzi womunhu. Akaswera mai be careful. Varume vakaoma iva. Munyaradzi magosi atora mukadzi womunhu akagara apa. Akaramba. Mukadzi wetu katomufonera toshiba atafona achifona ndichitaura nemukadzi uye pafoni. Mukadzi uye akati handiuye kana murume wangu asina kuuya kuzobvisa pfuma. I still remember nyaya iyi. Kasi ainzi ndaichimurapa gumbo ranga raita kenza. Ndizvo zvona iyi. Uyu munhu anowanika kuti haisi Serengeto. Magosi ane takishop. Kandi shop handiti? Adhara. Inyaya iyi haamboya kudare munhu. Kasi ndafara kuti maitaura zvisizvo zviri. Pamaita chikomba chinonzi magosi. Pamaita sei? Pamazobatwa. Ndakaonekwa nemameseji. Kasi magosi mama nenguva yakadii muchifambidzana namagosi? Pane kuti kubva pakatanga unikonza mamuri muna March, muna May ndo mandakazitanga kudana naye. Makararamisa? Kakawanda si? Alright, makararamisa. Misina mombe dzake 4.
asi ndikukumbirawo kutaura mambo. Tana. Uri kuti kudini yadzimai udadzimai. Nyaya iri kutaurwa naadzimai ndiri asi panopa pamanje paita panhu pekugadzira nezvikonzero zvokuti ipapo ari kuti wakataura navakoma vangu 7 tingave here neruzivo rwokuti vakoma vangu vakataura navo vane chokwadi yokuti vakataura navakoma vangu 7 vese akatadza kana kuwana chokwadi munhu akayazondibvunza ini kuti pane nyaya iri kutaurwa naadzimai yakadai ndakutoshamiswa nenyaya dzauri kutaura munomu. Bati wabvunzwewo kuti uchiri kuda mukadzi wako here? No question one. Mukadzi changamire inini apa ndichagona kumuda nekuti ndiye akatondisiya aitsvaga mumwe murume. Ndo chokwadi chakanaka. Asi wambongo wakateerera here mudzimai wako achitaura? Une chokutaura here pamazwi aataura? Ndinotopikisana nawo. Waiita bonde naye zuva nezuva? Aiwa, ndaizoita zuva nezuva asi pane pamwe pandikatombotaurira naamai guru avo tinawo iyo vakatobvunzwa naamai guru avo ndichati nhai mara amai guru tine nyaya imwe chete yanonetsa naamai nini wenyaya. Amai nini wenyaya netsika yekuti kana vaita chinhu vanenge vaita vakakanganisa mumba ndakavatsiura. Aiwa handei pabonda. Ndiyo nyaya yandikutaura. Vanobva vatanga kundiimbira vanoita zvezvo kuti kana uchivatsiura vaneimba. Zvino kana murume manje wadaro wadzwaro nemukadzi chido chokuti uwane simba rekurara nemudzimai manje chobva chadii chinodzokera kumashure. Chokwadi ndine mazuva andikaita inini anogona kuita masvondo 3. Kana maseka munyara. Inini ndoda kutaura chokwadi handisidawo nyepa. Ndakatoita masvondo anenge 3 ese. Iyo andikatozopedzisira ndakwati mimi semura makapfeka hembe mimi. Zvakanzi ndiri kurwara. Vakaita nguva ndichabvunza kuti semura makapfeka hembe muri kurwara kuendai kumaso zvakanzi ndiri kuteera chete kana kumaso anga asade kuenda. Ipapo mazuva manje varadza kuti vanga vatanga nyaya dzechi. Nyaya idzi dzinotanga kare dzekuti bonde chizi. Dzakatotanga gore rino. Gore rakapera sorry inini nyaya ndakazoiona muna October. Asi nyaya ndakataiwana gore rero richitotanga. Nyaya yanga yatanga. Ndopakatanga kuchinja zvinhu. Ndopakatanga kuchinja zvinhu ndakatodzana amai guru yamaona kuti imwe hamusikuita chaizvo. Ndakatopa pakati pekukombera. Handichaziva kuti zvizvaitika manje. Ndikuda murume wenyaya. Ndiri kumuda. Dedi mama wacho kudai nokutadza kwawo ikoko. Pauti ndakatadza kasi ndokudai. Kutaura chokwadi chakanaka nje kuti mudzimai uyu nhamba iye tichimubvunza akataura akati murume uyu handichamboziva kuti ndakarara naye kangani uye asina kana kudzivirira. Akatobvunzwa nina mukoma padare nekuti tawana nyaya takatoita dare neremusha tichibvunza nyaya ndobva hanzi handichaziva vakanzi nekuda kwokukanganwa here kana kuti kwekuwandisa vanzi kakawandisa. Zvakanzi maidzira iyo hanzi angodzira mazuva mashoma ekutanga. Pesapa zvoti kana dai kwakateti kanhumbu ndaingotenga preparation kuti ndaingozoti mudzimai wangu wandosangana naye. Ipapo pauti nditozowana nyaya ika inyaya yekuti hameno zvakatongoitwa Mwari ndinowanzobuda pamba kuseni kuma6 ndichidzoka kuma7 5 kusvika kuma7 musiwo ndakatorwara ndo zvakapo ndowane nyaya yemudzimai iye ndobva atichindisira ifoni yangu pachaji. Saka ndapinda mutoireti nyaya yekuti mudumbu maindidzimba ndadzoka ndipo ndikaona akadi achinyora message ye pamota aitoti mirai murume akuda kuenda angobuda ndobva ndauya ikoko. Ndipo ndikati ko makutoshandisa foni ine 7% kare andaibayira pachaji mai manje kwese kuti aitowirirana zvokuti musi iwoyo chandakatoti ndibikire vandikazowana nyaya iyoyo vakati mukatondibikira tichitowirirana zvakanaka kusinana zvimwe zvandaimbofungidzira. Saka nazodaro mukadzi uyu paakanga akutiza nefoni maimba ndikazoti foni ine nyaya nekuti haingangoti ndaibvunza yabva yasvotorwa yakutoiswa mubra yakutizwa nayo. Ndo zvakaita kumhanya unopinda mba makarara mwana musikana. Ndakatozoteera imomo password ichiiswa nokukurumidza kuti adelete mameseji ndokubvuta foni isati yadelete mameseji. Ndizvo zvangu. Ndizvozvo asi ndikukumbira kuti ana mai ndikubvunzei madzidzi makawanei kuchikomba izvozvo nokutaura nacho here kana chichakutodaira foni iyi? Ndakapedzisira kutaura naye kare. Chakazombokutsvaga here zvimoto zvasumuka? Aiwa. Hana. Hana. Ko mwakati nemari unailavi kundapa moto pamusaka pako wakundisiya ndindoga sei? Ndakangomuudza musi watanga kuonekwa mameseji waachiti andausombora. Wakamuudza kuti kune uchatsva? Abva ati chii? Akangoti alright. Alright. Sabvira ipapo iye hanazobvira kutsvaga kuti ko chimoto chenche chikazopera sei? Aiwa, ndakatopedzisira kutaura naye kare. Saka aputsa imba apa ndiani? Ndimi here chikombo?
ndimunyaradze here ndimi lesson learned hatingoita zvinhu izvi ka toya mudare motokutonga tichida kuti vamwe vachidzidza ndimi zvinoparadza dzimbame zvakanaka kuti muende kudialogue muramba kana maona zvisingakukwanirei muramba nazvo pachena munotanga zvimwe zvinowana nokuti makadai so zvinokanganisa stereki imimi asi muri munyu maakumuda chikomba muchachida baba muri mukadzi wenyu ari kukudai ada kukumbira uregerero chakamira ndikungoti zvichagoneka nekuti kana dai mateerera pataurwa nemudzimai mudzimai ari kutaura kuti inini ndanisaite bonde naye zvakapota atozvitsvaga murume nekuti wakaona panhu ipapa pangodare patoipa hazvichagoneka kuti inini nditore mudzimai semudzimai wangu kana kuti ndigare naye so mwoyo wangu uzochena nditi ndagara nemudzimai pfungwa dziri dzidzoka pandiri panokozera paitika zvimwe zvinhu zvisina kunyatsonaka maonerangu zvisina kunaka zvinenge panogona kuitika kuzorwisana wakaipa nekuti hazvizikanwa zvingoita pfungwa unogona kuzongoingwa neimwe pfungwa mumwe musi kana kuti wakavarairwa wakudzokota nyaya dzako nenda waendega hama dzangu dzachiti vari munzira vangu vachiti vakusvika vasvika uyai nya amene vairi kana vairiwo zvavo omuda kuyamesa kwana ipapa ndanchikumbira kutaura mama handokupai mukana zvomba gogo muda kuuyawo iwe wauya nani inini ndauya nadombo wangu uyo nemukoma 33 nemudzimai tauya pamwe chete asi dombo wacho ari kuti achove kudhuze nani umwe oukama ndio uripo alright manzwa nyaya dzevana venyu zitaurwa mama muno kai mama svika kudhara tatisvike nyaya yatanga yatanga alright uyu munyina wenyu wako mwana wangu mwana wenyu ndina mai vake manje pamusoro ichangamini mukandinyumawo mukana wokutaura aiwa ndisi kupai mukana unenge mandirikunzira inamai ndanzwa mwana wenyu achiti imba yangu ndikuida saka ndakudaidzira kuti tiumbe imba hatina kuti ini zvemafeelings handizvikuone mani akaita mawaita mafeelings nokuti waimuswa 16 mune madzikama bhozi pane pambo tichida kudzoredza paita chikomba kapo paita chikomba ine chikomba charara nemwana wenyu kasingaperi mamusati maamuka mwana wenyu abvuma kuti karara kasingaperi amai mwana wenyu ari kutenda kuti akaita chikomba aita chikomba murume ndopaati aiwa ina handigone kuti ndigare nemudzimai akamboita chikomba saka dare rinoda kuedza kutseketudza kuti rione kuti imba iyi ingavakike sei rakutokumbira kumurume uyu vamwe vada tingavadzvanyiriri taurai amene kuti imimi taurai tinzwa mamune zvipi zvinobatika pamusoro yedare imba iyi dai kuti vakike vanapa yakavakika nemapurisa nemapurisa mwana uyu akatorwa neunder age 14 years against 67 years saka muri kuti chii saka tiri kuti nyaya ikai uyu abvuma ka ihosha yemwana anayo hatisi kuramba kanayo nyaya iyi inenge yakutoda kumapurisa mukati nekuti mwana uyu mwana mudiki amaita ava vadhisaidha ka munochitanga maenda kwamuda kuenda mozviwa muswa 16 mune makore mangani amai 25 endai kumapurisa sumukai taurai mese taurai gogo taurai musoro yedare ini ndinambuya wamwana amai vaamai vake
mwana wangu ndakamusiyirwa ari mugrade 2 ndikamurera nemusika ndichitengesa kumusika ndichimuendesa kuchikoro. Munomuka isusu tine vanhu vanovaka vanhu makaita zvokusakwana inini ndinogumbuka stereka. Surely mungachengete mwana woti wane 14 years womusiya ari pamurume kusvika 25 years mwana uzoita mhosva yekukanganisira murume moti imimi don't justify pane wrong doing. Kana panhu pakatadzwa maifanira kutora nyaya iyi yakangoenda kupolisi pasina mvura paita marriage panapa. Aiwa chimboteererai ndinda kuinvaitai otherwise ndiri kutoona kunge pamwe ndiri kuita mistake. Nyaya ndeyevanhu 2 nyaya ndeyechikomba ndochanga chakwirwa dare ndikakupai mukana zvokuti mufumuke ndinoona kunge vanhu vakuru vanoshaya hunhu. Mwana kana pakanganisikwa mada kutendwa. I wasn't there pakaitwa nyaya inasire mambo iyi 14 years pane makore now isu kuti pabatwa chikomba mada kudzorera mumashure muri mapostori rudziya neutsinye mukati menyika nai muri mapostori rudziya ngatibataneka tigadzise dzimba kuti kuda kupwanya uyo amai vanga vasumuka ndakuisirai kuti tiumbe imba sumuka imve ipapo si munhu ari yevu tifungidzira kuti murume uyo zvaabata chikomba garai pasi garai pasi tifungidzira kuti ndinenge zvamadzwana wechikomba sambuya maitonobata makumbo emurume wenyu ndakumbira ruregerero muzukuru ndiregererewo aiwa ndinokupai mukana gogo uyo mwana wenyu uyu anokanganisika ndakupai mukana kuti uyai tiyanani ndaina kuti yobudisa shereni handizozve mamagara pano maona vanhu vachirambana mudare handizvo uya kutati muchazoita mhirishonga but isu tinopa vanhu mukana munhu kawo anenge akabatikana zvino imimi matanga kutanga kuti tida kuti nyaya itenge kumapurisa endai ini ndakutenderai nokuti pane nyaya dzizobatwa namambo dzandisingabate inini iyi yamukutaura kai haisi yamambo kusanda kuti kana muchibva muno munopfuura nepapi police station inyaya yemapurisa zveshuwa endai munoisasi munoisa kumapurisa kanzi ngatitange tagadzise vana vatadza gogo taurai makagara baba ndamurera mwana wayo aita 14 akanga akuenda 14 muna February ndakamona okoya achienda nebhegi rake roja rakati wamatumira here mwana mamutuma kuti ndakakana ndikatsvaga mwana uyu ndikamuwana izvo paakabuda mbao akaenda kwaamai vamuviri akaziva kuti ndiva amai vamuna ndikavataurira vanogona kutambira mashoko avo akanosvika akataura kati ndiperekedzeyo murume wangu ndine nhumbi nemwedzi miviri ambuya vakati waiziva sei ndaiziva gogo ndiperekedzei ndikandikogogorodza here ndandina ndatya gogo ndinovatora taamai vangu kuti ndo vakandirera ndinenge andori kukuperekedza ndisina kuona mbuyako ubva vauya mwana munezvipo ndikadaiwaka aizoshandeariko ndikadaiwa handei ndokuenda angachengete munhaneni handei ndokusvika ndokumuwana tokwati wati une nhumbu yana achoziva bata haana mukadzi here zvikandati haana zvinovati zvikandahandei daiwa handei ndokuenda muna pezveniko wane pezveni hakuna kune mukadzi akutu mwana akakambotaziva kundidaira ndakangosvika ndikati andauya nemukadzi maandikazimukadzi wasivheni ndikati andauya nemukadzi wasivheni kuzomusiya pano kubati zvakanaka ndikati handimhire mhiri inini ndoda kuzoona iye sevheni wacho ndobva tadzokera kumba tadzokera kumba ndakabvunzawo vanoziva mutemo akati inonzi underage ndizvozvo ndobva ndaenda kuchiwaridzo mapurisa ndokudaidza ndokuuya kusvika
iye akauya auya nayo iye asiyokuseveke kuofisi tuze mwana chaza kutaura neshii akataura akadindire nhungu zvazima kuti kaisusuka tisivari zveutemo tinokubvisa mimba iwo dzakaenda kuti kuchikoro akadai kubviswa nhungu yangu hazii vanakutambire kukudaikuma ukaenda naye kumba mwana ane kuitira izvii zvakanaka kuenda kuya ndabvunza vemutemo vakati chikwirani yakumusoro musoro ukandapinda musoro andaedzi imozvanguru basi ndakachena andisunga vandomusa vakatiile kukoti taenda kukoti ikatongwa akapiwa murango wake uye akabvunzwa akandipinda ndakuona iwongo muona here mwana uyo ani mukuru ane munhu here unotaura kuti iwewe wakachiva munhu nameja ngapi mukota mutaudza munonyererwa kuti zii asi paakapinda zvakaita noise changamiri vachiona mwana uyu nezapita akati iwe inini nyaya yako yandichakutonga ndichida sezvandinoita vaa nokuti uyu ari kutaura kuti murume wangu ari kumuda ari kukuda saka ini chiendai gogo chiendai kumba munogara ndoda kukunya kunzwisisa pamanditi makachengeta sei mwana atorwa ari anaeji mapurisa gogo ndofunga pamasvika ndapanzwa ene ndafara chikorekitai mwana wenyu isu kana tapinda muno tinovaka nokwamabvaka ndokunoitwa capital punishment muno basa redu ndirokuvaka capital punishment inoenda kwamajor street handitore nyaya dzeningiri izvodzo kuti ndatokusunga kana chita mabylaws edu ekupedza dambudziko rokuroora kana kurodzwa kwevana tapedza kutonga zvedu isu zvesivhu kuti akangaisa mwana mududu mangu handizvide kwandiri chimina tora mwana ari below the age of 18 ndoisa murango wangu nemadamages angu ndovanda kupasa kumapurisa ukanonodzoka haisi mhosva yamambo ndinenge ndaita pangu ini pandofanwa kuita sei ndiite saka pandiri kuita nhasi ndo panonzi pani pangu saka uyu murume uyu anozoti akatavanda izvi handizvozvo ine muzoti akaenda kumapurisa zvese zvakaitika munozviziva handiti ini ndasvika pakudaizoti hama nguyai kuti tionesana ndeo murume wenyu handizvozvo pandabvunza kuti pandananzi ndina mai vake ndakati toda vasira amai vakati aiwa ndisiyei ndakandimudzota uchataura zvimwe zvese makaedza kasi ndiripo pakuvaka mwana uyu haangati museyamwa soko sikauke toda kuumba dzimba saka isu tangamire ipapa hataizvara mwana ane maoparesheni 3 evana 3 haana kana stendi raakabvisa vana 3 satopaza imba iko inini kana sipo kana bhare sipo kana chikomba chemadziso chekuti vhenekai muone pekurara haana chakandipa ambuya makaya kudai sokuya kamaita taurira mabomusha ndakwirira mwana wangu ndakupa pfuma yangu hazvibatanidzwe nhasi ini ndafungidzira kuti kutaura kwamote takao kokutanga parwari anaeji zviro zvamupa here kuti aite chikomba zvikomba zvese uyu akatoti akadaita vana nechindo uyu chine chikomba chakati makana mwana zvikomba zvese hapana tora munoziva pane nyaya yandikatonga handikangani tine nyaya yekwajiti yatikatonga yakafanana nevanhu vanoita hasha so vakati kune munhu aita mwana vana 3 zvakafanana naizvozvo vakati uyu akazi hatimuzive kasi vakazoya mudare vakuda kukwira dare vakuti ndoda pfuma kune mukwasha wangu muno mumanyorwa murekodhi kunzi uyu hatimuzive hasi mukwasha wedu maakudzoka kwamambo maakuda pfuma kunani hapana ndikabvunza makapedza kuroora vazhinji havana kupedza uyu atisa dombo iti rengi ini mumaindi mangu amai pavachicheuka vachitaisa sabo dombo mirai kamai
pacheuka chasasa dombo ndatoziva kuti mukomana uyu haana kuita basa rake raifanira kuti aite ndatozvinzwisisa saka makashandisa shungu ngoko mauchembera makashaya wisdom mamuri munoparara manje munofanira mune njere uyu mukwasha wangu sasa handakanasenza ndakadya izvi zvikomba mukuedza kutaura kuti chii muri kukurudzira mwana yekuti ahure achichengetwa nomwe murume. What are you saying gogo? I am saying that taura hausisi taura isisi ndinonzwa kubatikana uyu murume nyaya muri kuuya muchitonga nhasi pano mwana akauya kumba achitaura nyaya handiti kukasumuka motambiri makangochema makusumuka handiti hama dzikaenda dzikanotaura dzikanozama kutonga nemakoma vake asipo manzwa vakaenda hama dzedu dzikasvika tisikwesa ana amai uye akasvika bunza hama dzedu kuti bechera amai vako ushu muri kuzvinzwa ndinonzwa kubatikana chakaudzwa mahura ngoro dzeni varume vese vakanga vari pandirege newe iyo mukomana ava unovazera tindeuka unovazera ava ndinovazera ndiani wako? ndambuya ko ava ava ndambuya vangu ko vandasumudza amai dzokai dzokai amai ndanzwisa shungu dzei aiwa ndoburisai ndokuburisai uyu mwana uyu kwayo ndiwo mukutopisa pataiti ai handika akatadza pano makaita kunge ndimatadzirwa manje iwe zata usapushe mukadzi kuita zvisirizo. Ndiri kuona uyu mukomana uyu kwayo wakaroora here ndipindure. Handina kuroora. Une vana vangani? Tine vana 3. Wanga wakabatikana nei? Ana zata vandoziva ndiwe here ana zata ndoziva? Ndisi ana zata chaiwo. Asi zvatakaita manje mushure monge ndabuda ndakatoenda kujeri inini. Ndaenda kujeri. Ndakabuda kujeri kwekwe kune bheo. Nyaya kundobva yazoenda kusupreme ndokwa ikazonoperera. Akatoenda kuhigh court yakazoenda kusupreme. Ndopa ndikadzoka ikoko mai ndabva ndatoenda ndati domba asabhukweda. Kumusha kwadzimai kwabesa nemota yakadito negrosa danhasi machira atikatenga kusungira ariko ndobva tanonzidzokerai nekuti imimi mutongo watikadzwa muchipiwo hauna kudzoka pane zvamaita dzokerai ndobva tatorambirwa pfuma. Alright. Varume ndakutonga nyaya yakudai nyaya dzawandisa ana amai ndaida kuedza kubatsirai nokuti panapa dare rinenge tabata zvinotarisa zvisi tiri vanhu kaizvo basa dare rine ndine chivanhu saka ini ndakubata nyaya yakudai idzi dzimwe dzisina kudzisiya but yange iri benefit yenyu nokuti mataura nyaya yepfuma inofanira kuti iwe kwamuri. Imagine mwana wenyu akabuda mumba nhasi kana mchiti muro mukwasha nyaka uma musoro pfuma yenyu muchaita sei? Tiri vanhu vana vacho vachaizoita sei mangwana woza toona apa kuti murume uyu ari wrong zvakanyanyisa but all the same kwaita kuti muri kwenyu kwacho makatiomei ini ndakudaidzai makatukwa ndazvinzwisisa but ngatiche kuti tifambe pamwe chete gogo ini ndikandikupai mukana handisi kupai kuti mutai zvisina basa nokuti time hatina tikutopedza nhasi taifanira kupedza dare na 3 o'clock but nyaya yenyu kuramba muchase matoperoro hamusina zvokutaura. Tinabatsire ndakubatsirai pakagadzirwa ukama nevavira hwokuti kana mukagumbuka zvinengei ukama iwowo haupere ngomiraika ukama hukagadzirwa nevanhu vavira haupere nokugumbuka haupere nokutadzirwa nokuti pane vana vangani vanhu vanhasi vanogona kutora uyu vachichengeta vachitora imimi vachichengeta mwana iyeye ari chii. Kana tichitaura nyaya idzi ngatitange takudza vana vakaberekwa nevanhani nokuti vanhu ava ndo vakabatanidza zokudai papasina mwana nhasi aiwa kana pfutseke tichiti ngaiitwe nekuti hapana chi tosangana kupi but nhasi panorwariwa muchasangana chete panofiwa muchasangana chete but kana tichitaura ngatizivei kuziva kuti tiri vanhu vainai vamwe chete muri mhuri imwe chete inova yakabatanidzwa nekubereka. Mukakanganwa izvozvo hamuna kwamuri kuenda.
ende zvakagadzirirwa vana vatatu ava naMwari hamuzvidii nai hamuzvizive pakuchembera kwenyu pamwe muchachengetwa novana vapi nai mese muri panzvimbo imwe chete. Chinzwa baba wangu chokwadi mashoko evaya mukutaura akanaka zvisingaiti ini ndinoagamuchira. Takanga tagamuchira kuti mwana wedu aende pachembere yake rega yadi yake agare mukamubvunza pfuma ina basi mukamubvunza vana taitora tichienda kuholidhe mubvunzeyo mukosha wangu ari apa tikati vazukuru ngavadii ngavauye zvavo vana ndevani ndeveri mubvunzeyo uyu akaitwa maoperesheni 3 aipinda nemukadzi wake muchipatara taizonzwa nehama dzedu dzinoshandako kuti mwana wenyu anga ari kutheatre shoko harisvike anobara neopo asi kana musikana mwachete ipapo akasangana nenapo anonyatsotarisa so utozvura akagara handiti uyu mwana uyu kauyu kundoona ndichifamba ndikadaiso nepatapata mwana ndakamusirwa sisi wangu achifamba kutarisa uyu akutora mwana uyu ndikamutini mwana wangu washinga here kuenda pachembera. Alright, takupai mukana chandoda kuti handisi kuramba kuti mwana wangu akatadza zveshuwa iri asaiwe murume 2 years namai chimboteererai iri yakamudzidzisa namai maikabvundu chimboteererai mati yataurwa ndeyangu nemurume wangu iri kuya kwandiri nemurume wangu namai matukwa imimi chivanhu chedu chinoti chikudii chivanhu chedu chinoti kana ndatukwa handiti seipapo akatuka achituka vanhu vakuru chemberedzi dzakaenda dziri mbiridzi kana watuka unomhanga amai kana munhu atadza anopiwa murango wake okugadziteerera ivo ndiri kutaura muromo iwoyo waatadza wokungotuka chete anoubhadharira kuti agure mangwana azive kuti hazviitwa sei ndanaatezvara ndana amai vangu azive kuti muri ana ambuya muri azive pokuperera ndotsika yedu ko mungaita hasha dzenzi kuti indezodai magadzirei isusu tainjedza kunyarara kuti tivake imba yemwana nekuti zvakawanda taingoti aiwa ari kutadza mukwasha asi tinoda kuti mwana uite imba wakadako murume ari muhombe asi chigara muchi zvawakaita hazvitenderi handitika chimwe chekuti munozodadza kuzonipa mukana wokutaura murume ngaatorekee nevana vake ezvinozvivana kuenda kwavo kuchikoro 1 week vasina kuenda kuchikoro izvezvo havasi kuenda kuchikoro mubvunze chibva mamira ipapo chiri kukonzeresa chii kutadza kwaamai asi akurayimiraika amai kutadza kuwirirana kwaamai nani nababa zvinokonzeresa kuti vana vazotadza kuenda kuchikoro but tiri kuti isusu natsondinzwisisa toda kugadzira vaviri avo zvava kutadzirana zvakubata vanhu vasina mhosva vanhu vavana vavakabereka ndo vatoda kuedza kuti vanhu ava tivaonese kuti vanzwisise kuti muri kumboziva here kuti mune vana vakukanganiswa upenyu zvamaakuita izvi musataure nyaya yemumashure kuti kana mvura yateuka yatodeuka kuti mwana akatorwa ari under 8 uyo akatopika zvakatopfuura because amumeriri takuchitarisa manje utadzi hwaaita nomurume akutagadzirisa ndopatiri kukumbira vachangamire vanogona kukumbirana nagogo nekuti toti ndo tete ndo gogo ndo vanotaurirana nemurume wavo nemuzukuru wavo onaizaita mwana wedu orai ndakunzwai muda kupuwa mukana here wekuti munoita zvinhu zvokumba kwenyu muda kupuwa mukana zvekumba kwedu zvaramba changamire nekuti amai hamusundirespect azata naavo vese vana kwabushu imi munobva kupi sinobva kwanosembura manje kana muchidaro so munobva kuna mambo kai mambo masembura saka hamubveveri kuna mambo changamire vangu isusu handiti ndisandaida kuedza kubatsirai nyaya iripo haisi nyaya yekuti tikuroerana zvipikiri zata is not responsible yes ndikuzvinzwa kuti mwana haatadzi kuenda kuchikoro pando nyaya dzatofanira kuti tigadzirise munombwa umbudo michimambo abata nyaya yakabata nyaya nemazvo zvino mese mauya bp dzenyu dzakakwira zvino inini basa rangu ndiro kutonga nyaya
makasara makabuda muno musakugutsikana imhosva yenyu. Uyu mwana wekwa anodzorwa kwamuri futi anoroorwa futi. But look, mune vana vazukuru 3 vokwazata. Munoti vana vararamire kupi? Because if he is not responsible, what about amai vacho vasipo? Muda kuti azoita sei? Ndomubvunzo wangu. Vana venyu havasi kuenda kuchikorera amai. Ino wangu vari kuenda. Iye ndaitomuendesa. Mati vangu vari kuenda kuchikoro. Saka ndozvatogadzirisa. Ndosaka nda kudaidzai. Kuti nai uya achiti ndichada murumukadzi. Kataiwa kama ngaita sei? Tiedze kuumba imba. Kuti vana amai at least amai vakagara. Muti makaenda imimi kuti muende ku maintenance. Muri kuona se? Azvishandi. Saka ngatigadzire imba. Saka indinombodzokera kuna Zata. Ndanzwa uchiti inini handigone kudzokera nomukadzi uyu because anonguva yakareba abva pauri kana kuti musisasangani. Kodare rikakubatsira kuti uende kunotariswa mese muri vaviri poonekwa kuti mukadzi wako ane chirwere here kana kuti haana chirwere, zvingaita sei? Amataura chakamire ndainzwa asi inini pachezvangu handikwanisi nezvikonzero zvokuti inini ka handiti manzwa nambo yangu vari kuda pfuma yavo vari kuida kwandiri inini. Chiripo chinobvisirwa pfuma yacho ndo chakatamiswa nemudzimai wangu. Saka dai inini handikwanisi Zata ngani kudzori. Akona kuve murume akaoma anorarama mumurayiro wakaomesesa. Iwewe uri munhu hauna mvura wauri here une mukadzi wako? Andipindura. Nokuti uri murume sau you need to justify. Atiti tsika yakadaro. Tese tatadza tiri vanhu. Iwe Zata teerera iwewe. Zata. Ari kupi Zata mumwacho? Ari kupi? Uya kuno. Tada kuita zvokuva vakadzimba kwa atiti zvokumhanya. Shamwari, iwo wati haudi mukadzi, unoziva here kuti munhu akatora mwana womuridzi akagara naye akafa, mukadzi uyu afa kawo, unaye kaiwewo Zakako, zvinoitwa sei? Tombosiyai tichauya ipapo, zvinoitwa sei? Mwana wakaridzi afa ari mumaoko ako, hauna kuroora, unoripiswa kupi? naiyo hama dzemukadzi Vanenge vaenda kupi? kwamambo. Mambo ndiye anozoita sei? Ndiye anochaja muriro. Saka mambo ndiye anotaurira tezora wako kuti mwana wako afa. Ayo mambo haadaro. Unoenda kunotaura kwatezora wako kuti mwana wako afa, iwe kuti mwana wedu haana kufa. Saka munhu akafa anoroorwa. Saka iwe zvauri kufunga kuti waramba mukadzi uyu haucharoora, unoroora. Pfuma yavo ndinovapa zvakanaka. Une makore mangani Zata? Ezvinezvi ane 46. Aiwa, une makore mangani une mukadzi wako? Tuti kubva 2015 ndo pakauya mudzimai. Une makore mangani mukadzi? Ndendakuda kuverenga 11 years. 11 years. All this 11 years. Hauzivi kuti pfuma nendeswa. Ndo pandachitaura kuti after makore maviri. Ipapo pacho. Hauzivi kuti pfuma nendeswa Zata. Pfuma nendeswa munhu aita sei? Abhenda musana. Pane kwiri yakaitika. Kufunga asabhumirwa ndipo wakamutakura kuno kusamana. Wakafonera kwa anatezero tatambire mali dzindi zvokusuisa. Kuti nyaya yemwana tatapera kumapurisa. Nyaya yacho iri papi. Bozo kana bani 11 years ka ari panze ka. Surely ka katite zvokumumba mhuri. Ndikufunza pane pari kuitika mistake mukati umu. Pamusoro imambo. Pari kutaurwa nabamukuru vangu apa. Inini ndakatizira 2014 ndine 14 years. Gore rangu ndiro 2000. Ende mfuma ngasikatambirike nokuti hatitambire pfuma nokuti hauna 18 years. Nekuti ndanga nditori nenhumbu isati yambone 9 months. Zata, toda tunzwisise. Whatever happened, mwana akana mwana mudiki. Aiva wakurorwa after 18 years. Andiziva kuti nyaya dzinofamba sei kumberi. Andizivi ndiri kungotonga nyaya yangu yechivanhu. Mazuva ekukoti vaiti 16 years. Iwe. Ini ndinoziva mutemo handisokutaura newe zvakawanda. Mutemo ndouza ndotoutya. Saka ndiri kutaura izvo. Ndikuti inini maturity age yedu 18.
kudhara zvaizvi you can consent nemwana ane 16 years but wakwanisa kumuroora wazvinzwisa kusvika zvachinja last year July last year ndopakaitwa amendment yako yamutemo age of maturity palainwa manje age of maturity yakonzi strictly 18 years wazvinzwisa ndo zvandinoita izvi musakandozviziya saka mizvese zvamukutaura zvese muchidzonga-dzonga ndikutozviziva zvamukutaura nyaya iripo hama dzangu dzekuti munhu yangu akuroora uyu munhu haasi responsible nyaya iripo Zata uyu anohurawo kunyepe anohurawo kasi hatibhabhatidze kutadza kwomukadzi nokuti kumurume mune makakuvanza pachivanhu chedu munoti kukanganisa kwomurume hakuna basa hewe mambo wawe hakuna mambo mazhi tinotira kuvaka dzimba ndobasa redu uye zvakatadzirwa kuti zvinhu zvangu idini zvopiwa mumwe munhu ndamubvunza mubvunzo kuti iwawo uitowe chifambi atadza kuti asi kupindura meaning kuti anombozviita but isu tikuti ora mwana atadza Zata mombe 40 achaja mwana wawo unoti kudii ukuthi mukadzi kumbirawo sedare kuti ona Zata mwana haanambira vanhu anoenjoya mwana haanambira aenjoya 14 years haangopinda mumba ogara fini vamwe vakadzi anonga chimupfurira manzwa nyaya dzake dzakutaura ndizokuteerera toti isu nai Zata chimupa mukana mukadzi muchiwirirana momboti bangu rumoedza kudzoredza kuti aionai chigarai tei zvakadai nyaya yatitorera nguva kasi basa redu ndokuchiumbiridza kasi kana zvaramba hatimanikidze manzwa amai munongodzoka kuno kuti toda pfuma yedu kana kuenda kwamasembura tafuma yedu tisi hatina problem nazvo basa redu ndokuti tidziumbe zvamataura shungu dzendozinzwa taenda tatozviona kuti Zata wakaoma asi panoda kuti upfave kana kutadzira vanhu pfava chakamire pari kutaurwa ndirupanze wasi ndikutana kuti chengetedza mhuri yako toita sei zvana amai vako handingade kuti upindurana namai vako kana kwamba watuka avadzimai handichakwanisa kuti ndigare navo mazvinzwa zvachose mazvinzwa amai ini ndofunga maona kuno kuti vanhu vese tikutira kuti imba iumbike ndosaka ndaenda kudaidzai pamusoro ichangamira ine ndiri kukumbirawo kuti hongu kutadza ndakatadza ende ndiri kukumbira uregerero kune murume wangu kuti ndakatadza nekuda kwekuti dambudziko randandinaro ndakafungidzira kuti ndiri kurigadzirisa ndisingazivi kuti ndiri kuwanza zvekuita zvinhu zvichazondikurira asi nhasi kuonai mambo ndabereka vana 3 ezvinozvi ndine 25 years ndichanosangana nemukomana wandinosangana naye ende imimi mega munozviziva kuti pa25 years varume vanenge vasati varoora murume anoda kundiroora ndichavaona kupi vana ini ndabereka vana 3 vandinawo ende ndichanogara kupi amai angu nababa wangu inini vakafa gogo vangu vanogara kubhindura handina kana kokuti ndinoita se ndinogara nevana saka ine ndichandaa kukumbira uchangamire murume uyu zvakanga taura kuti haasi kundida asi mimi ndimunotonga zvese inini murume wangu ndiri kumuda ende zvinhu zvandakaita ndiri kutodemba kuti dai ndisina kuita se dai ndisina kuzviita asi ndakakundwa nemweya wenyama nekuchema kwandaita nekunzwa kuda kumurume ndichimushaya hongu zvakanga taura kuti hama dzakadzipo asi bamukuru ava ndakavaudza ndikaenda ndichichema mukadzi wava aripo ana bamukuru ndakavaudza nhasi havapo pano nekuda kwekuti dzimwe hama dzavo chadzivatora dzati havana kudziudza asi ndine hama dzake dzekwazata dzandakanyatsoudza ndichitoenda ndichichema nekuda kwedambudziko iroro kuti ndoitawo sei asi ndakazosvika pakukundika ndawanawo chikomba chandakawana saka ine ndautongokumbira kuti inini handina kwekuti ndinoenda nevana vangu ndakakura ndiri nherera inini amai angu nababa vangu vasipo kumadziva panonzi pafunda nefu toburukira pakamona weda pari mwedu munzimofunda nefu andasabhuku chari ndisabhuku wacho ndivava chararo alright munoyamsa 16 this case iri touching because ine maproblems akawanda handina kwekuenda mambo pamberi pamwari chokwadi vana vangu ndikukumbira kuvachengetere pavo iyi nyaya inosuwisa haisi nyaya yakapusa apa pane munhu ari padisadvantage mukadzi ari padisadvantage zvakanyanyisa anoda kubatsirwa
Kesi mamirira yakaita haina kumira musha. Haina kumira chikomba tachibata. Pachi agara. Ndo vana venyu. Uwe mwana kwa kugara. Wozi isusu tufila kuti azina kunaka. All right. Oh man. Kuna mza 16. Mzoka msho 16. Imi wekuseri. Tindire. Anzwa gogo. Waine murenyi kuseri. Waine wana kuseri. Kuna mza 16. Yo watu mkaza uchada. Anjado. Eh? Anjado. Mzoka mza 16. We sisi website. Andenda kusumuka. Tukuda kulo mza 16. Kesi yako ndio kutanga kwa 16. Sakana. Alright. Ladies and gentlemen, it's now 2025, and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, nambenda nawo kuti vano installer inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu, and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what and this expect and this nyaso ziva. Saka ndauya na Mr. Kitch and expect with Logos Solar Tech timbo wavunza kuti chakamira sei. Yakamira sei package edi. So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must product. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy power my lights, energy saver lights up to 15. And then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei. Kana takuenda pamsoro apa titakudawo from 5 kVA 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA, and then toenda pamsoro tenge takuitwa ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwa ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant nevane customized service vanokubatai here. So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5, and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa ako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pa screen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador we Logos Solar Tech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.